tu ndiye chirora changu ndo mangala kwakati ari Florence kana tukwete umbirai baba munozviziva here kana kuti kwete adhirawo ndati munoziva here nyaya kana kuti kwete munombera tsanangura nyaya yako zvizere dhirawo anengi chokwamba itaiwo unge munoita kusipesana kuti nyange zviri mukadzi nomurume pananaika social distance munozoita nengi closer kana maku nyaya chakatangira pambudzi nekuti pano vanonzi amaidhagi ndivakabvunza kuti mbudzi nemavara ayo ndeyani pandapindura ndichiti ndiyani ndiyabata kudzwa zvikanabata kudzwa iwe unozopindura chividi ndiyabata kudzwa vandati ai ndosingandipindura ndichidaro nokuti imi munogara muita sei muchindirimura muchiti hauna mbudzi panapa saka shoko ngoyabva watanzi iwewe une dzungu ndakuda kuita sei ndakupwanya shoko singovatora chimuti chavo saka ndikabva ndatiza nguva iyoyo vandaenda kunyanungu ndabva kunyanungu ndikwatanga kupopota zvikanzi wanga waenda kupi basa akuenda kuita sei kuhura basa kutsukira musango nezvikomba zvako saka usiku hweuyo kangorara uchipopota anzi iwe usambovhairira vanhu kuti ndikakuroora uri musikana onga usiri musikana ngongori ndikaburike kakeke saka zvadaro kuti tiri kumashure uku vanogara chingodhirowa vachitanzwa iwewe uri hure basa rekuhura panapa ende futi amai vangu chaiona watukana kutanzwadzisa hure naamai vako ende wakakabva wazondhirowa futi wachindiroera nhau yefoni iwo ndwakaisiya kumashopu kuchaja saka vanzi buditsa foni yangu foni nasina foni iyeyi foni yange iri kumashopu wachindirowa kudaro shokashoka kuzondikwadza gumbo rangu inotondirwadza zvisoka ndochindirowa ndikazotsaiwa naamai vavo vandirowa futi rimwe zuva zvikanzi wanga wachite nebasa here nekanyinika kana basa nekanyinika kui shuwa ndakagara kupi kwamukoma wavo 2 days ndiri kwamukoma wavo ukazondirowa futi wachiti wanonoka sei kubva kunhamo ipapo shuwa ndakaita sei hana kana kutomboenda kutora kuhama dzangu kuzosvika ndiende komhangarawo kuhama dzangu nekuti iwo ndada kuti vandiudze kuti ndiani akandibvisa usikana hwangu nayo inini semaziviro andiri kuzviita shuwa nyaya yekutanga inyaya yembudzi ndo nyaya yandiri kuziva yekutanga nyaya yekutanga yembudzi ndeyekuti ivo vakanga vataura kuti havasi kukwanisa kumwisa mbudzi ndokubva ndabvunza mubvunzo wangu zvakanaka pavari ndakati nhai maitako kodanga iri ndakarigadzirira ani mbudzi ndedzenyu chechipiri handina kutukana navo kusvika pakuvarova kana kuvabatira chimwe chinhu maitaku vadaro semunhu akazviratidza kuti akagumbuka ndofunga ndakavataurira zvakanaka ndakati maitaku handina chimwe chinhu chandinogona kuti ndikuitire chakaipa nechikonzero chokuti ndimi wandinotoenda kunotsvagira musango ende zvadaro munhu wakanga ainaye vari kunzi maidhagi either ndiwo nokuti ndakavaona vachitori wawiri vari mumunda ivo vachitema magwenzi avo maidhagi wakagara mumunda ini ndichitobvawo kumvura kunocherera mbudzi mvura chakasakisa kuti ini nditange kucherera mvura mbudzi handisi ndaicherera mvura mbudzi ndiwo vaicherera vakanditaurira mashoko wega nemuromo wavo wakati abatako inini handina mbudzi pano handina mombe pano ndakavati ko imimi nhai maitako ko kana usina mbudzi usina mombe ko iwewe pandaiti ndikatenga mbudzi ndikatenga mombe handibataiwirirana here havana mhinduro yavakandipindura asi ndakafunga kuti nyaya yandiri kuvaudza inenge yakanaka semubi yangu akasuduruka kungodarika pamung'andoyo akataura mashoko ake ataura kuti handisi kunyengerera munhu ndofunga mai vavo vanga varipo ndakati ukanditi handisi kunyengerera hazvisiri izvo
akabuda ipapo nohasha dzake akatuka akabuda akaenda kumatoto. Zveshuwa aenda kumatoto akadzoka kumadeko, ndibate shona yangu yandokutaura. Aenda kumatoto adzoka kumadeko kuma 5:5 achisvika akatosvika ndakutobika since mai vanomwa matablets vanoda chikafu padhuze padhuze. Ndakati mai taku chipedzisa kubika mai vadye. Kutaura kwandiri kuita andina dare namai kana kuti kutuka mai kana kuti kutaura zvimwe zvinhu zvakanyanyoshata pana mai. Kana kuri kuti inini ndakatuka uyu andina kutuka uyu mudzimai wangu. Shoko rake randakaramba inini nderokugadzira kuti kana abva kumatoto since asvika kwana baba odzoka akazotaura namai vari vaviri ndobva ati kuna mai mangwana ndiri kuenda kumakuni ndiripo. Adaro ndakagara kudaro uyu ndopa ndakapindura mubvunzo ndikati nhai mai tako ko unotaura namai kuti ukuenda kumakuni nhasi waswera uri kumatoto mai hawaone wanoda kubatwa kuenda kuchimbudzi wanoda kuchinjwa pamumvuri kana kwakuita sei kwakupisa ndobata here nini ambuya kuti handei kutoilet kana kuri kuita kana uchiona zvichiita ko kana inini ndakutadzirai amba zvamabva kumatoto kana ndakutadzirai stereki zvakugumburai munongondiudza ndokubva ndanyarara zvangu. Zveshuwa usiku takarara tese usiku pamba. Inini ndakataura zvandakataura ndikati problem yawaita ndeyekuti kumaraini ndiko kwawaudzwa shoko irori nechikonzero chokuti iwewe izvo zvaanowanga ratopora riri kugosi kwake uko akatemwa nomukadzi womunin'ina wangu nedombo rakadzika kudai dombo vakasungisana vanhu ava. Ndechokutanga chandoti mubate nhau iyi yaenda kupolisi yapera takagara nomudzimai wangu panext job amba pomunin'ina wangu mumwe akarwisana nomukadzi wake. Mukadzi iye akasvika pakuenda kupolisi akati ndarohwa namai taku ndine pamuwiri. Nyaya iyi ndakaenda futi kumupolisi kunopedza nyaya idzi. Mudzimai wangu inini ndinomuda kutaura chokwadi asi nhau yanetsa pakati pangu nomudzimai wangu inhau yevanhu vari muraini kana kuti yemanext door. Inini handishaoni kuti mudzimai wangu uyu kana ndiinaye ano nguva yekuti anotaura neni asi nguva yake akamuka anotoenda kunext door kumaraini. Ndofunga nhau yakutaura yefoni ichokwadi ndakanetsana naye nokuda kwefoni asi gore raakutaura iri kana ndisiri kukanganisa i2017 ndoyakutaura nhau yefoni. Nhau yechipiri yefoni yaari kutaura ndeye gore rino yakaitwa natezvara wangu wari apa kana ndisiri kukanganisa. Maitaku waiti nomukadzi wopanext door mumaraini da kuti mubate akatanga kuteksta mameseji achituka munhu pafoni. Tomboti kunyangwe inini ndichida kuroora handimboite kuti ndiite mazwi yokuti ndiroore mudzimai ndisina kutaurirana nokuwirirana naye asi uyu aitoteksta mameseji achituka munhu pafoni. Ndochinjokutanga ndaenda kunobvunzana naye panext door handina kumurova asi akazoenda kumba kumakuni. Shuwa kumakuni asvika baba ndiwo wakazouya naye kumba kwabamunini wanova sabhuku. Wasvika pasabhuku wakaziya wese wasiwa ikoko wakauya wese nasabhuku natete takagadziriswa takangopedza nyaya dzedu hatina kurwisana kusvika nhasi kusvika mudzimai wangu abude pamba handina kurwa naye. Ndoshona yandiri kutaura. Inini magariro yangu inini ndogara ndichirohwa inini ndo magariro yangu inini wakandirohwa baba mukona wakandirohera nhau yefoni yemumukadzi ndikaona mameseji anga ari yemumwe mukadzi saka kubvunza kwandakaita kuti munonyorechi mukuita zvechi zvamwe wakadzi saka shuwa wakandirohwa vakandivharira dhoo wakandirohwa shuwa ndikasvika kuenda kumba ndaenda kumba kudaro
ndikazouya kumba kwawo ndauya kumba kwawo tikagadzira asi kugadzirisa kwaiitika ipapo waiwandira one side nokuti ivo ana baba wokwavo vakabva vati amaita kuza muti problem nekuti siyana na baba wenyu wazi yakukusiyai kwanza ndimuriti muri problem shwaini semunhu ndaida musha ndikabva ndaita sei nekuti hazvina basa iko zvinozvi ivo ndiwo wakati handikotora amai wako shota inotora amai wangu amai wangu sho haoni asi iko zvino zvakugara tikwa naamai wangu saka inini iko zvino zvirangotiwo musha chazviitise handichadi. Alright, pamusoro ndizvo kutaura tinongotaura kuti chitsvaga through mataurirwo yanenge yaitwa pamastatement yomunhu. Inini handiti munondizvamise kuti ndinozi chitahwa kaine ndirokwana chitahwa komwe munhu kana auya achibvunza kuti dai mombe idzi ndedzani kwedzi akadzonga akapindura kuti ndedzachitahwa ndingatoita ukali ndikatopoka ne ngapoke nekuti nyaya iyo ndazoti ndiitaure nekuti yati chitauriwa nomukadzi murume akapopula kuti zvoshuwa isusu takashupana pambudzi zvaakashupa nazvo ndizvo zvokuti nifunga pana akabvunza kuti mbudzi ndedzani akadzi ndobva wataura kuti mbudzi ndedzanhengi kutaura zita rababa asi muno muchangamiri wagara vachitaura kuti zvinondishamisa kwazvo kuti unonza kunzi pamumba paamai nhengi apo unge pasina murume idzo imombe dzababa dzamai nhengi idzo unge pasina murume zvino nhasi tikunza amai vakaita pamutemo kuti aiwa ndedzarume wangu anonzi anhengi asi zvikazomutsa botsoka izvi saka toziva zvinhu tobata pepi ndini vanyi ndakubvunza ndaona nyaya yenyu ikati nakei pano umwe anogona kutaura ipapo wozi kana mauya kunoku dare rikangwara kudhara imi musati mangwara dare rakaromba kudhara imi musati maromba mundapoenda ndura here nyaya iri yapa ndiyokudai so ndida kubvunza kuti ndanza pano pamukakukweshana kazoita shungu yokuti mukadzi wenyu mimi ataura shungu yokuti azoita mubvunzo wokuzokupedzisira wokuti ndoda kuziva nokuti pakazwana kushaudhana kakufumurana kuti iwewe ndipo ndikakuroora iwewe hana kuroora uri musikana chaichai ndikandoroora uri kakaburi kega ndoka ndikandoroora saka usafamba uchishaina asi andazvona zvichitaurwa nemukadzi mazuva ano bozaziva kuti vamwe vazhinji vakadzi vatoroora tongoroora vakandodaro handinazazvona saka shungu dzikutora mukadzi udzo kuti dati mundu udzo dzakabuda pamhanga akandibvisa umhandara ndiani kona kwangu musati mandipindura ari kunyepa here kana kuti ari pachokwadi mheno ndipindura mheno ndakubvunza kuti andidati mundu udzo akandibvisa umhandara ndiani inini mudzimai wangu kutaura chokwadi pachangu inini chipupura nemuromo wangu uyu handimukawadi kusvika pairevu aiwa abvunza mubvunzo kuti ndauti mundu udzo kuti akabvisa umhandara ndiani ndimi here kana kuti akauya akadaro hatifaniri kubvinyira nekuti ambotibvunzera kana achibvunza ndini ndimani thank you very much izvozvo sei ndada kuti ndimhanyire papo vashoma vakadzi vanoda kuzokweshera murume wake pamberi pedare ripi anenge achiziva kuti ini ndakatoenda ndisina kuita sei kukwana but mukadzi wenyu akada sei akakwana saka right ndoda kudzoka nhasi uno kuti ipo papa kuti mukadzi wako naye muzukuru kuti ataure iwewe kuti wokatukana hure kufana amai zvikataurika here kana kuti kwete ndingafananidze kuti hure kufana mai ndini ndakatoenda kainini ndini iwo wachitotaura neni mukadzi uyu ndaiwirirana naye kana kuti rega nditaure mashoko ekuti unowirirana rega titaure mashoko ekuti tinowirirana why tichironga nyaya yekuenda kunoona mai kumuzarabani takatogara pasi takatowirirana vakatonditibata kuinini tisagei mari tindonoona mai takatoenda tese kumuzarabani kumuringayo takanoona mai ndaikoko ndakati maita kustate ina maiga hazviite kuti uchengeterwa neumwe munhu mai wako ngatiende hedu nawo kumba takatokumbira kumadzisekuru tasvika ikoko takumbira madzoka matora mai mawirirana matora mai mawirirana pakazoita bongozozo here muri pamba aiwa hapana handina kuita bongozozo nawe aiwa ko uyu haana kuita bongozozo here ati kujunga imimi mukanyarara aiwa hana nyaya ikangonetsa chete nyaya 1 yembudzi yawataura yembudzi newembudzi unonoka kubva kwamatoto
aiwa kunonoka kubva kumatotoka inhau chete yandakabvunza ndichiti ko imimi vakanga vataura nhau kumakuni ndopandakabvunza ndikati ko maswera mumani muri kumatoto mangwana here moenda futi kumakuni muswera muriko mai vanenge vainani nokuti tikavasiya tichiti wana takudzwa takumudiki mwana wangu ari grade 1 inini anoenda kunotamba nevamwe saka muchembere wanoda kuchengetedzwa chete kureva kuti iwe mukadzi wako uchimuroora ukamboudza kuti ano rimwe dambudziko here kuti ano chirwere chekunyeba kana kuti dzikamboti irasikei inini kutaura chokwadi mudzimai wangu inini ka handanga ndisina dambudziko naye haana saka panonguva ikareba sei mukadzi wako abva kumba achiti ada kuya kumhangara abva kumba achiuya kumhangara kuno iye abva kumba kwangu inini kumba kwenyu kana kuti atori kumba kwenyu kana kuti manetsana kuti auya kunonyosa panonguva ikareba sei inini zvokuti akauya kunomhangara handina kuzviziva chakaitika ndechokutoti rega nditaure chokwadi right mina tiende kuti pamberi ndaida kuti ndibvunze kuti ko chazopa nhasi uno kuti uyu mukadzi uyu iye ndiye kuchengeterwa amai hapana kunetsana handiti hapana kupotana kavo iye ndiye kuchengeterwa amai wake nhasi uno iye pfungwa dzache mani dzakutova kutoti nini ndakumhangarira murume wangu kuti ndomusha handichada ano hama dzinowo dziri richi here kwaari kuenda kunochengetera amai wake kana kuti pamusha pake ndo pakatori suitable kuti pagariyo naamai wake pamba pake ndo panogona kuchengetera mai wake pamba pake newe saka apa kuona kwako iwewe apa muna kubva manetsana kubva mama inini ndaroora mukadzi wangu tikanomborowana aiwa inini ndikutaura kusati kwangu ndati inini kubva ndanetsana ndaroora mukadzi wangu tikamborowana unzika kutura kanukiti iwewe kubva waroora mukadzi wako kunomborowana aurowana nditi asi pakutsanangura kwawaita mashoko yako hauna kuburitsa shoko rokuti inini kubva ndamboti ndionada ndiende kuti ndimboburitsa kuti patainetsana pese apa ndingatombotambanudza loko ndichita se ndichimurowa handinatsa kuona paunoona kuti uri kunyeba kunza panoona ndi kunyeba uye hangati anonotora amai uko akataura kuti iwewe nemimi ndimi ziso richazoona amai muri pamwe chete nhasi unozodzoka woti inini panapa inini rege ndonomhangara kwashe kuti inini azvo murume handichada nokuda kwokuti iye ndiye ari kunetsa anozvinetsa kaega uyu pasina iwe uri kunetsa kubvunza inyaya dzati kutaura ndikubvunza kuti anozvinetsa kaega nekuti iye avhunduka nokuda kwokuti iye haasi kutora zvakanaka amai vari pamba ndokubva avasiya iwo vanaonetsana nawo ndokubva anotora bva anoti ega ndonomhangara kuti zvinhu zvomusha handichada regai ndikubatsirei tibatsirane regai nditaure nokuti ndida kuti ndibudise vision yangu ndiri kuti inini maitaku ndataura nawo ndizvoka chandiri kunzwisisa kana chandiri kuziva ndakapedzisira kutaura namaitaku uri muswe china kumanheru kumuka kwefriday ndakatomuka ndikavagonekana kuti maitaku ndakuenda kudarweni asi ndinogona kudzoka mangwana kana kutuswera mangwana shuwa ndakaenda kudarweni friday saturday sondo yandatouya yacho ndofunga pamwe ndozuva ravakabva kuno ndakatoti ndatodzika kurodhi nhandine sechewo rangu pepabheki yangu nikaasha kangu wakatonga vari pamba pomunin'ina panga pane chechi wakatomhanya kurodhi kwangandii ndipe ndikubatire pabheki ndobva ndatoapa tobva tatodurungurudzana kuenda kumba ndaida kubvunza pokupedzisira zvino urogorerikiwe inini 86 mwedzi upi 28 October 28 October murogorerikiwe ndova 97 musi wa 27 October nomakore mangani ne 24 pane chinhu chandifadza pakati penyu muri waviri chandifadza ndochokuti ndofunga ndaakuchidzokorodza kuti hamaifana kunge muchishungurudzana 1% mukoro uno kuwana munhu arisiuti unza zvatotaura wamwe wachidha wandoshuwirawo kuti denda ngoonawo kuti ndawanawo mukadzi iyowo musikana arichi unizamenandora asi kutoona iyoyo muzukuru wedokutotaka kutotowaona mukadzi wako akanaka pakutaura unonatsa kuda handisi kuti iwewe wakutadziwa ukatadziwa shuwa handisi kuti iwewe wakutadziwa asi pakutaura mashoko yako unoziva kuda kuyaronga mushe
kuyalonga akusukutoka kuti kwautsosiba kwokutanga ngwakulisa zvimwoyo maachingomira ndichikuenda mberi ka uchataura andisikuramba iwe wozotaura manje kuti nhasi uno mukana chanda kuti kutende pamberi kudare kuti wakaita rombo rakanaka ukuona mukadzi akaita sei akanaka akazvichengetedza kuti nini murume wangu ndiye achata sei saka nhasi unoyo uri kuti ochi amai wacho wari kupi wari kumba kwako chakaitika ndechekuti ndoda kuti ndipupure pese pakanaka nokuti aiwa ndodongoti isho tudakuita amai wacho wari kupi rega ndikubatsirei mirai nditange ndataura nokuti imi makamboerekana mati amai wacho vari kupi zvakuita sekunge ini ndadzinga mai aiwa unodzinga mai ndoda kuti ndipupure zvakaitika musi wesande ndauya ini ndichitaura namaitako handina kutukana namaitako handina chandakaita ende ndakatogara ndisina kutoziva kuti kuno kune dare ndochinhu chokutanga ndataura namaitako ndakatoti mai makadii tiri pedu makadii ndobva ndatirege ndenotarisa mbudzi inyowani yandawana ikasungirwa mudanga ndirikoko ndakanzwa kakukakavadzana kakaitika mai namaitako wakati mbuya tako wakatuma tako kuti enda unodza baba wako wauye kuno ndiwabvunze kuti zvinoita here kuti ndiende kumakuni ini ndasvikopamba ndobva ndabvunza ndakati mai tako kasi mai mawati handei kumakuni here zvakanzi ndozvavataura ivo mai tako kutaura kwavakaita wakati watumwa navabereki kuti endai unotora mai venyu wauye kuno kumakuni ndoshoko randikuziva ndofunga nhau iyoyo ndichidaro takazoitaura pamwe chete nasabhuku wauya wachinditaura kuti akune tsamba ndakanga ndakapuwa ndakadai ndobva ndakati ndazvinzwa nhau iyo ndo nhau yakataurika ava ndiwakazotoenda namai uri musi wechipiri kumakuni wachiti watumwa newabereki wachitoti tapuwa mari yokuti titese amai wauye kumakuni ndomuendere wakaita mai kwete kuti ndakati bvisai mai pano pamusha pake ndingabvise mudzimai pamusha pangu inini namai wake kana kuri kutiwo hangu vanhu munogona kufunga kuti pamwe ndiri kuzvitaurira kuti pano zvandiri kuizviitira hapana uye mudzimai wangu ndomuda kuti mai wake chaiwo ndinowada nokuti vana vandiinawo kuti wawepo ndimai wake vana vandiinawo kuti wawepo ndanatezvara wangu saka handina kinyawo yatutaura pana ngenyaya yemaface mask kuri ndapotama ndomunoona kuti mai makagara nyongo vazhinji vese mai makadawo maface mask inega hazvisi kutenderwa izvisezvo zvese zvikaitwa mumahwindo izvi zvese hazvisi kutenderwa saka namu tinotyira rombo rakaipa takasvikirwa takadaro tinoona kuti hapana chinhu chinozoifamba togara rakaita rakanaka saka taichifungidzira kuti sezvo tose takava kunyaya pane nyaya chete ndovasari panzvimbo vamwe vacho mataura amai nyaya iripo manje ndoyekuti kugona nyaya kubvumawo zvimwe uchirambawo zvimwe nokuti muupenyu hwomunhu ka zvinoitika pazuva rega rega ka ndikwete nahungu ndiyo mashoko makuru yanenge achitaurika po ipapo saka sisi kana taka kutaura kuno tiri kudare kuno tinofanira kuwana zvimwewo kunyange zvandakatadza zvandinobvuma kuitira kuti kana ndakuzopomerawo zvangu zvandakatadziva inini dare ndorozoyera kuona kuti zvinhu zvakafamba sei nokuti paipai tambotaura nyaya yekuti pakatangira vari kutaura kuti inini ndinorohwa imi kutaura kuti inini handina violence nomukadzi wangu handirowi asi mubvunzo wangu unozovapa kuti hungu hamurowi ko apa pamukanetsana nenyaya yembudzi apa kuda kuti makangonetsana ndokutaura bedzi pasina kuisiwa ruoko here wanike ipopo mapatenda mega kuti zveshuwa pambudzi ndo pakatangira chii pakatangira izvi ndosaka ndiri kuti mukutauraka zvimwe tinofanira kumbobvumawo pamwe panenge pakaitika tichizopomerawo pedu patinenge takaitirwaka kuitira kuti ava vanonzwa vanoteerera ava umwe nomwe anopfungwa dzakasiyana ipapo anonasa kuzoona chokwadi chinenge chino munhu nomukazoti zvese throughout kuti aiva izvo zvandinyepera zvandinyepera pamusoro yenyu ndikufunga kuti vanhu mukufunga kuti inini ndine chitadzi chandakaita pamudzimai wangu chokutanga pamwe ivo vanogona kunge shuwa vakasvika kumatoto ndizvoka vakataura kuti ndarohwa pamwe ikoko ndiko vangagone kuti ndingagone kupupurwa natezvarangu kuti asvika mudzimai pavakauya vakati ndarohwa kurohwa ndoita chidini kufunga kwedu kunoya nokuti uyu kana achiya kumhangaraka anoya kumhangara noshoko rake rokuti ndapera basa tarisai muone handisi kuda kuti ndati inini kumashure 2018 ndizvi 2017 shuwa ndakavarohwa nenhau yefoni mandibata
2017 kusvika 2021 pane makore mangani? Pane 4 years ndizvo toti nhau iye foni yechipiri yatiri kutaura yegore rine ndizvo yatataura kuti baba wakazouya nawo ndizvo handina kuvarova. Ndakangoenda kobvunza, pandakaenda kunobvunzira ndakazosarako ndizvo ava havana kuzoenda kumba, wakabva waenda kumafunda. Saka kuri kutiwo zvimwe hazvo kuti ndinombonetsana nawo mukutaura semunhu tinenge takagara ndizvo shuwa zvinogona kudaro, but kwete kuti sinzi ndauya namai ndakarowa mudzimai wangu. Handifaniri kupupura chinhu chandisina kuita nemuromo, nokuti mai inini ndichitaura chokwadi ndinovada. Hama yamaita ako ndinoida inini. Kana ndisiri kukanganisa mbudzi dzari kutaura kuti haana mbudzi mandibata kuti haamwisi madziramu yange yakauya pamba inini ana mai inini fana baba namuri tsvagai mbudzi yamuri kudapo mubate ndoapa ubai. Dambudziko randaona inini riri pane mukadzi wangu neni ndizvo harisi rangu, ndere mumaraini. Munopedza sei kuona kwako iyoyo rakuzosimudza angu yakakuberekera mukadzi wako nemukadzi wakaenda kumusha? Handizivi kuti inini rinopera sei, nokuti imimi ndimi mungatondibatsira, nokuti kutouya kuno, nokuti pandakatoona bepa richisvika ndizvo ndofunga vakatonditi munouya here, ndikati ako ndingatadze kuuya here kunogadziriswa, ndinouya. Ko musi wekutanga ukataurwa nyaya nhingi bepa richitumira kuzodizwa una sabhu wako chichikaidii? Musi wekutanga sabhu mungapuwa imwe tsamba yekutanga kai mungapuwa tsamba 2 nyama yako? Ndakapuwa tsamba 2. Yekutanga ikaita sei? Yekutanga ngasimbo ndakataura kuti anga ari kudarweni. Pasole ndingangezawo mbichana kuzadzikidza kubvunza kwawaita kwe kuti ivo vakasvikira kumatoto wacho pamwe ndiwo vanga ndichiungo hwanga huripo mwana yakasvika kumatoto kwandiri ndoku ndizvo baba ndaita sei ndauya ngati nomuto upi ndikanzaiva inini kwakabvira nomurume wangu kwareba nomushani naichada ndikuda kuti mundipoti ngoro ndikati aiva kamwanangu yai ukadaro kowaisiya pese apo unomaraundi akawanda maningi yaunouya uchibva kumurume wako uko hausaufikiri kwandiri inini nosvikira unomakuti awo vavabingi vanozopa mashoko inini tohonda kutizvo zvingafambe zvino mutowo upi pari zvino so ukazoti amai vako vakaita sei vakauya shure kunga amai vacho varairire mwana wamukoma akanga aenda ikoko kotora ng'ombe dzake vachida ava kuti vaende kumba ava vanozvawo zvamwana zvichifungwa mavo avo vakati handikwanisi kuti ndiite ndiende ikoko ndikati taitarisira kuti iwewe mukugara kwakaita kumurume wako uchatouyaona amai vako uchitiratidzawo kuti ava ndivana baba vangu kuno kana kuri kudzoka kumba kwomurume wako naamai vako noita sei mudzoka maviri akaita amai vako isapite sei kuti yazvina saka zvawataura izvo kuti ndozvavira kunozongoro amai vako zvivasiyawa nani maindange vasiya varoga rwavo pamunguri kuona havaiti sei havaoni kumanhiri vanenge vachida chi mapirisi mukati kana zvichinge zvakadaro zvona kuti iwe udhabhure nhasi kubva pandiri inini uchienda kuna vamudikugu waifanira kunge wakasvikira vaye haichakwanisi iwe utidzoka chii kumba munorara kumba namai vako wapa mapirisi acho kwachena ndiunozoziva kunzira yaunofanira kuita sei kufamba nayo ndokufamba kwavazita vachizoenda ndofana kutaura kamunga vari matora handina kumbomubvunza statement dzakawanda right. Nai baba inini mudzimai wenyu muri kumuda here? Inini mudzimai wangu ndinomuda handiti zvokuti kubva kwamatoita panapa kana matambudziko ese angatosvika kwapera? Inini kutaura chokwadi hangu kana ndine chakaipa chandakamuitira chese ndizvo ndinoti hangu kana vanhu wanditsura ndizvo ndanzwa mapedza basi kana tezvara vangu kutokumbira kwangu regerero imba yenyu karume wenyu vari kuti vanokuda yavo tidzokeredzane kumba saka inini muri kuti wekudiko
machita ndichadi nokutika mangwana yadzwa yokuye otanga kumnduwa vanozita sei musha ndichadi ndada kubvunza iwe unozva uri kuziva wega here kuti nini zvinhu zvinhu zvanokanganisa kumukadzi wake inini zvokuti ndinokanganisira maita kwavo zvandinoziva ndega pamwoyo wangu pamwoyo wega hapana munhu asingazivi kuti uyu yangu ndikutadzira chakati uya ndikutadzira chakati chaunongoziva iwe zviviri kana 1 inini chandiri kuziva chandikamukanganisira chingarambe chiri pamwoyo pake izvozvo ndizvo inhau yefoni yake yandakatora ndichitengesa mbudzi chete mbudzi chechi2 mbudzi yo pano zvakazoitika pambudzi zvokuti ivavo vakatozondiudza kuti imimi hazvingaite kuti imimi munditorere mbudzi yangu ende zveshuwa mbudzi pandakaitora handina kuitora ndichiti haisazi yavo ndakati nini hapana muridziwo mbudzi ndedzedu tese pamusha toisa 2 3 zvazvinoita rega ndikutora yekupedzisira zvazvinoita muzukuru kutaura chinhu nofunga wanzwa vanhu vakutaura panapa kuti iwe wabvuma kuti hakuna munhu isati ambokutsiura kaizvo asati ambokutsiura wozi hati kutsiure chinhu chatisiri kuziva chauri kukanganisa iwewe ukasataura zvinhu zviri mukati momwoyo mako hatikwanisi kukutsiura unadzanzisa chinodikana nofunga mozangurota itaura panoda hongu kana kuti kwete iwe unonatsa kuziva ini pandiri panapa unoziva kuti unotozivira chanotadzira mukadzi wangu kuti kumadhirezi kuyega nogona pamwe pacho nobatiwa mameseji nomukadzi wangu ruoko rangu linotamba padhuze akangodaisa ndobva dadase ndobva ndarowa saka chinoitika ndechokuti tikutsiure iwewe hatikwanisi kutsiura nekuti mukadzi uyu paari apakapa haakwanisi kuda kukunzwisisa nekuti zvimwe zvinhu zvacho uri kuwiga hausi kuzvibudisa chi pachena imbotinzwa hatinadzanzisa saka chinozoitika ndechokuti dare nekutsiura papi usina hwani chawatenda wangotina nyaya yembudzi ibva ita tuma chaneyo yokurowa unetsana mukadzi wako hapana yokunzi ukatuka mukadzi wako uchitifananidza nekuti kuhura kwako kufana amai hapana nekuti wambotaura kuti anombofamba mamuvement asinganzwisisiki 2 yekuzoti iwewe hausi mukadzi ende wapupura pati wati hausi mukadzi wandotaisa ndichiona hauna kuidaira wangoti zvinhu zvinongowanika saka ndopandiri kuti tinozokutsiura senekuti sisi munomu hatisi vanhu kuti warambanika izvo ichokwadi inini chandiri kutaurira kuti zviri pamwoyo pangu inini nokuti inini kana ndino mudzimai wangu ndizvo ndinotoziva kuti apa ndamukanganisira chakati nokuti dai ndichinzi ndinodhakwa daiti pamwe rimwe zuva ndakaya ndakadhakwa handina zuva randinoya ndakadhakwa ukuona mukomana asi wakava ukuona mukomana uyu haatauri chokwadi chiri pakati pali itsosi itsosi chandikutaura kuti itsotsi muzukuru nechekuti munhu pupura zvamunoita nomukadzi 2 then uyu mukadzi usabvunzira asi uda mushane iwewe chatatoura ipapo usabvunzira asi uda mushane iwewe munhu arikutoda iwewe uyu arikutoziva kuti hapana pandokwanisa kuenda kana pandiri panapa munhu kudara kwamita aiwa inini asi nikokuenda kudzoka sei kana madii ndidzoke zvirikuda kuti kwari kudzoka kuri kupisa mntu handifani kukunyenyeredza chinhu kana uchichitaura kana pakanganisika ronda nemo vanhu vokugadzirisa kuti aiwa apa nepapa pagadzirise uyu mudzokera nemuchengeta amai namai iye ndiudza kuti amai vacho hauoni iko zvino mukawatora kumuzarabani nhasi uno vari murodi wari kupi wari kwamakuni yatiri kuti nyoka kana vanhu vese urati iwe uri mugoni iri kunzi nyoka ndeipi nyoka ndiyo handiti saka iye unogona kutadza kuona here kunoti ini nofunga zvati kunzi nyoka zvika inyaya yekuti pamwe kutaura panomboita kuye ndichitaura nokuti kuburisa ndakunza kutaura kuti handina kutendera kuti amai vabude pamusha mashoko anogona kukudza uchisvika vanhu vachidya sadza anogona kukudza kuti panapa ugona kudiwa zvanhasi chete haufanikisa hope pano naiti kunyepa wega undozvonaga kuti sei ndinotaura kuti panapa ndikudiwa zvemwedzi zvese zvandikuti ndida kudzoka panapa ndakutofona kwandabva kuye kuti aiwa chimbondiregerera ndikashanya ndiri kwakupi kuno muzukuru tinoda kuti musha mazuva ano kuroora kana kurambana hakuna chiedza wanzwa dare ndo ndinokwanisa kukudzoreredza iwewe kuita unhu ende munomu isusu kana wabvuma kuti kutenderana uyu kutenderana tinoisa masignature pasi yokutenderana kuti zvakati nezvakati
Regai kunoita izvo zvomuendere nemushanyu zvakaita sei zvakanaka. Mwana wana ngani? Tine 2 Wakomana. Msikana nomukomana vamamechanisa. Asi izvo zvese izvozvo hamusi kuzviona. Hausi kuzviona nokuti iwe hautauri chokwadi chako. Uya andotaura chokwadi chako. Ende munhu wacho andowiga. Uya andotaura chokwadi chake munhu wacho achitowigiridza. Iwe haukwanisi kutaura chokwadi chako muzukuru. Ndoda kudzika kwako chete hatisi kuti uya hautadziri. Ari kuti achitokutadzira asi iwe bvuma kutaura uchi chokwadi. Anombodziva. Ndiye ibachiri mukadzi wako. Muzukuru. Chinja kakufunga kako. Unadzanzisa. Mafaro mwena unoguma. Unizwa. Taita mazira mamwe chete asina ngokuudza kuti zvawakaona izvi handina kuzviona. Pamusoro. Aiwa, ini ndangosiyira vamwe. Nokuti pateta tataura kana. Pangu inini ndaguma ndamirira pangu. Ndanga ndichida kuti nditaurewo. Ndiregererewo ndotaurawo. Taura? Shuwa mafaro mwena anoguma. Inini handifare zvakaraudzira. Ndofunga dai makasvika pamba panogara mudzimai uyu neni. Makanyatsopatarisa. Munonyatsoona kuti dai ndaifarisa zvokuti ndinoita zvemadresi ndanga ndisingawake musha iwono mudzimai uyu ndotomurespecta stereo chaizvo zvokuti kungoti chete kana zvinhu zvaitika kana ukataura nemutoo upi hakuna anogona kukudzwa. Ini chandiri kukumbira ruregerero kumukadzi wangu kana ndine shoko randakatuka pamuromo wake akarinzwa kana ndakamurowa ndizvo paropa rake ndakamurowa ndiri kumukumbira sori tichengete mhuri pamwe chete ndiri muno mudare muno ndozvandiri kutaura. Inini ndofunga ndingatoda kutaure ngatonyanyisa nokuti ava vana vangu vese uyu achienda kumurume akatoga pendisi zvinetswa zvaanouya nazvacho ndikada kuti pakati nepakati iye zvandikatozivi but ndichingoestimata kana ka8 zvakakwana uya achiuya achitanetsa uya achiuya achitanetsa but ndakada kuita mwoyo wekuru kuti aivaka zvinoitika mumisha umu isuwo takabvaonamo taingosvikawo kukerengeshana nevadzikadzi asi zvinenge zvinosvika pandinoguma pandinonyanyonyunyuta ndisingadi kuhwanda pamusoro pemukwasha uyu respect haana respect chaiyo ndeyake kungogwadza makadii but kuti azive kuti munhu andiri kutaura naye uyu kana taakutaura nyaya ndoda kutaura nenzira ipi haana zvaari kutaura zvese zimanyepo ega ega kuti havana hondo dzavari kurwa nemwana wayo kunyepa kwakatonyanyisa chaiko ndokuri kuitika asi handisi kukuza kuti musha ufe chinja maitiro auri kuita mukwasha mugare mukudze vana venyu muri pamwe chete iyezvi kudai kuri kuti vamwene ambuya wake dai kuri kuti panga pane mukana wekuti vanosvika panapa vachioneka ivo kutaura kwendiri inini vari kuti ndakanze heche ndaipamba kuni ikoko mondireva chii chairehwa manza paya zvichinzi ndakaenda nemwana uyu ndini pete mukoma ndikanomusiya pasabhuku hwendo hwangu hwokumusiya mwana uyu pasabhuku ndakatozohugadzirira panzira kuti ndichimusiya baba wake aramba kuti tisangane pamusoro pavo magariro yacho ndiyadaida kuti tisu vana baba titese tionesane kuti ko zviri kumbofamba sei ini ndiri kure nawa mwangu ndiari pedyo nawo asi baba wacho vakaramba kuuya vachiti ndinonyara kuti ndisangane nacho kuamba ndisabhuku akataura mashoko iwayo very good kuti atorimo muno vakaramba vakakachidzana namai kuti ko munoramba kupa madedzwa nemuwenyu chirudziko munogadzirisa sei nyaya dzacho zvavari kuda kuti vanzwe kanzi mai chiendai ndimi vakungai vacho baba vake ndiwo vane mashoko andiri kutaura kwete kunzwa asi achitaura kubuda nemunomo wasabhuku wacho anditi right vabvepo vakazorifeiwa kumunin'ina mai vati handiendiko nokuda kuti ivo vati ndikuda baba munin'ina akasvika kuti ko mukoma wacho watadza neikenda ko akati vati vanonyara iye akatizve ini handigoni kuendako ini ndisingagoni kunonyara
chainyarwa chi basa imwana so ndopandiri kuti tipinde mumba titaurirane tinzo kuti mapedzerana kuti ndokunza iye ari kuti auya nemombe yekunomhara chi mwana ndikati kana marorero iwayo inini hangu handisati ndatomboyaona kuti mponano netsvagira ikuno nekusungira nhumbu yekutanga ndoyove pfuma yakuti munhu akutobvisa mombe dzekumarana ko imwe yese pfuma iyi iri kutaurika pamari yaenda kupi toziva zvese izvi zvinotaurika izvi zvichizodzoka taakubata danga ndo chokupedzisa pakuroora kwetinoita so nhasi iye akutanga kutaura nyaya yekuti ari kuda kumara mwana chirudziiko iwe dombo ini handidi makudedza munhu agare apa titarisane titaurirane tinzwanane shuwa akapinda mukicheni ndikamubvunza akati ashuwa ndomamirira zvakati ndakuti ndimare mwana mombe ndekubhadhara pfuma yemwanangu ndikati ko kumashure kosoku uri kuti kunozogadzirika sezvikandano iyi nyaya yemari haindinetsi mombe ndoyandaona kuti inondinetsa kuzodziwana nokuti ini handina mombe iyi ndakatoitenga kupi pana gonzoka akati budo ndikati ayiwaka ko zvako dai wangaona kuti watowana mari yacho yekutongodero iyoyo yacho wanga wakadii hayo kuuya uchingogadzirisa iyo iyi kuuya pawaita nemombe ndafunga kuti kushaikwa kwemari tochitaurirana zviri kuda mari zvacho nechaji yemombe iyi tokanzurirana zvakanaka ndakanzi ini ndikuda kudi mara mwana ndobva ndakati ayiwaka hauna kuroora hanzvadzi yako wakaroora mwana wangu zvokuti mwana wangu anobhadharirwa pfuma yekuroora nenzira ipi ndini ndinotodhisaidha ndini ndinotaura nezvazvo iwe uri mukwasha uri muroori teerera zvandikutaura zvacho akaramba ndikati inini manje inini pfuma ine gakava mukati handitambiri zvatodudzira kuti hatisi kudi kuwirirana saka inini mombe yako pano handisi kuida kana ichisara pane iri kusarira kuti iri kuvhara zvatawirirana asi hapana chatawirirana saka mombe yako pinda murodhudi uende nayo zvinoita here mwana wemukwasha mukwasha chaichai mukwasha kuti anonosvika kuita challenge yemhando iyoyo kuna tezvara kana saka ndati inini respect ndoyasina because handiudzi zvekuita nemusha wangu hatondiudzi zvachose uyu mwana wangu zvikaitika here izvo zvari kutaura ichanza kuti kwete wainaniwe waina bamuniniga ipapo pakauya nemombe ndakatombomubvunza ko baba vari kupi kubva maita futi muri gwani baba aimira imbonyora rako ini handitombokuengika ipapo handitombokuenga zvachose kana but amwari kuti ko chinomboitika chinyi kasi kune imwe mweya inombokupfeka here zvadero ndakatombofunga ko chimbori chinyi chinoita seizvizvi kuti zvinhu zviite sezvizvi kudai akaenda yakabvaenda listi racho randakaita listi racho raifanira kunge achikansura zvacho haana kaipapa izvozvi ndakakawa ndakati dombo wake wakatoti ndedombo wake shamwari wake wacho mozopanana henyu akatoitora izvozvi nadombo wake kana ndinalo nikopi duplicate yacho ndinalo rake iyo haana ipapa asi anoti akarira nadombo wake saka I don't know kuti kana achiuya achiti tiri kunobhadhira pfuma yacho ndakamubvunza kuti tichakanzurira papi list racho wakariramba hazvikwanisiki futi so chikumbiro changu inini hangu handisi kuda kukumbunyikidzai zvachose handisi kuda kuti ndiri kukumbunyikidzai inini ndiri kuti without reforming apa inini I don't give you a second chance. This is the first. If there happen to be a chance kuti madzoka kumba kwenyu, there shall be no second chance. Any ill treatment ichaitika kumukadzi wako akaona angouya kumba kana azvitambira handisi kumbunyikidza futi kuti zvafunga ndo
achinji andisimumbunyikiza ukaona atambira mtidzoka ukaona adzoka kumba kwangu usafunge kuti paine excuse futi nokuti chinoitika ndechichi mwana uyu iri treatment yake kwekubva kwendiri haitofaniri inonyadza nyika inonyadza nyika yese nemwana wamunin'ina wacho akafa saka kuti nditi inini ndingaita utsinye pamwana akaita seuyu haisi even better kuti ndotoshungurudza ana mai nababa waripo ane uyu izvozvo handikwa mwana ana baba naamai waripo iwo wakatondiudza chimunyira akandipese kutaura kusandipiningisi uri kuti iwewe wakunza wanza chirungu charohwa ana chirungu chabuda baka chikarongeka chinoudzapo chakachitaura chikutaura kuti kana muchidzi nhasi uno muri kubva panapa muchitendera muchakurana kuenda kumba handisi kuramba ina handifani kumbunyikidzawo asi kana zvaitika sekudaro hapachisina kuti mesecond chance kuti achazoita kana uyo achinzi pano zvaitika kubva kumbao unotenderanazve here kana kuti ungoti ndogona kungozvitambira but 2 days time kana kuti imineti zvobva zvachinji pamusoro inini hangu pashoko rataura baba ndinotenderana naro kana kutapudza kana kuwedza handitapudza mashoko atezwa reno kana kuti kana wakagodoka kwete kuti kana wakabhodoka komukuru pano paakanzi akanyeba bamukuru anongonzi akataura chokwadi saka mangobvumira kuva mukuru aiwa rega ndidaro ndiri kuti nini atezvara wangu makatarisa iwo makuriro awo nemi chinotori nomusiyano ndesaka wakatondibarira mwana handigoni kupikisana nemashoko avo chandingangogona kuzvivereka pavari chete asi muzukuru ganodze mashoko pesi ndatizvoni enda unochinja ukangofunga kana pane zvone zvichiitika mishanyu kana akasireka shawako futi chera arumenyu ari kuda akutaura kuti ndofunga manza stori yavo apa asi stori yavo yataura iri yemuromo chete kuti aiwa ndinozviziva kuti pano zvatikakanganisa mukadzi wangatidzoke tomuchengeta mwedu tiri pamwe chete tokuita zvamangwana kana pane zvine zvaitika aiwa handikurambidzi kuita zvauri kuda ndokuda nomwoyo wose unoruda pamusoro ipapo naida kubvunzwa kuti hongu shoti ndidzoke mangwana wachandiona ndiri komunin'ina wavo hapazoitere nyaya ipapo komunin'ina wenyu uku kuri kunzi chiko munodana nomunin'ina wavo here kana kuti kwete kuona kwenyimini zviri kunzi komunin'ina wavo ndiwandiri kufurira naye mukadzi wake kuita sei kusiya musha kunesana kwese kwatirikita kwese uku kunzi kufurira nani namainina pamusoro handisi kuda kuti ndiite sekunge ndinopa mudzimai wangu muganza wekufamba wekundibata imimi vanhu ndakataura ndofunga zvimwe zvese muri kuti ndofunga mukuru wanonyeba aiwa vamini wacho waripo pana pano vanoziziva kuti izvozvizvi ndakabva kukoti zvamanyimanyiso nenhau yemadzimai yewanin'ina vandibata nhau idzodzo dzaibva futi pakuti paitwa botso ini chandinoita ndinoavhoidha chinhu chakashata ukaona mudzimai wangu uyu ronda raakanga ina rokubotso rakabva pamusha ipapo pakaitwa kesi yokunzi mukadzi womunin'ina ataura kumwana wake wekuti idya tsvina yako mwana wangu inini pamba pake kunzi mwana wenyu aitika murodhi ngaadye tsvina nhasi pamba ipapo pomunhu wataura kuti mwana wako ngaadye tsvina ndopanda kuenda kuti ndandarandandara naini odyisa mwana wangu ini tsvina handisi kuramba kuti munhu anofanira kuita shamwari ndeyake chokwadi inini uyo handirambidze kuita shamwari dzangu but pane humwe ushamwari hwekuti tinoita tichionawo varume inini uyu handiti ndinomuramba uyu izvozvi kana makanditi ita zvakati handirambe but uyu ngandi zvinodari ruda kuti gadziso kuti zviite kukuzinga zvitaura tezvavo
Ayo zvataura tezvona ndazvizwa ndosandataura ndichiti inini ndizvo. Aunhu kwakukamanga-manga. Aiwa ndazvizwa mese mukutaura nditi ndakashata handisi kukurambirai. Ndiri kuti dai nditaura pamusoro webaba. Kutaura mukadzi wako kuti unyende musha. Aiwa ndiri kuzvizwa apa ndichitaurira kuti avo vasaite kuti wanoita mugano nokuti avo vavaende asi ngavaende vachiziva kuti kokuye kuweka ndiko kuno kwavakaitira zvakaipa. Name polisi ni kunze kufungura kwaita baba nezvotakufungura vachizwa kuti inini musini hamuchigona kuti kuchengetera mhuri kudonyangara amuru wamwe dare rino zvarinomirira mari makabvunirana nesu akandiita mazuva acho manai mashanu uyai muchakwenya hapana zvinokunetsai dzokerei muone kuti chii chavachaita murumo tikajajirana kudaro wakubona kuti handichatoti kamaita kuitawo chakati. aiwa unofanira kuteerera zvinotaurwa mwanzi yako muchitauro chako makangowaudza kuti maita ako kuteererawo murume wako iwe shamwari teerera mukadzi wakabva doktora izvatikuchaura izvo unofanira kuteererana haikona izvi kuti unozvichii nini nokuona kwandiri kuita nokunza kwandaita nokufunga kuita chawafuna ini ndaona tomunhu azviri kuya manini abvuma kuti inini ndiri kuita sei ndiri kutadza kuna kuti izvo kana achiti mukadzi wangu ndiri kumuda aende kumba iye mukadziyo nzikiro kaidzipa yakasiri kutoisa nzikiro muchi mumasaidi umwe zvinenge zvisina iye mwana yepamusoro zvinenge zvane isisu warizochi mwekuzvara mwanaye nhasi ndingakwanise kukomba mwana uyu chikuti aiwa nega mwanangu nega setambogarira pasi kana yakadaise chechi ichiyomudana dzoka kumba tozoona zvichazoitika chii kana zvazoitika kumberi apa tinosumuka toya munoudare nega maiona shona yechi pairi nega ndopaumira kaita sei kwaiti muri kuona nguva inei shonaka haizi nguva yekuti zvanzima ndamungaita nemvumomvumbo kana ndida kuronga zvekumberi panenda pacho haana kumbokugadzira zvanga vachipuranawo kana pariyo murumeyo zvichafara zvisina oda chimwe chinhu chava chandinokuuzei ndochoda choneka ini ndidziva chikatenge baba nega pese pane ndinge ndasangana nenega inondiremekedza sitereki nekuti dei vanga manemekedzera unondiita ndomabatira nota mushako zvanga zvakanaka sitereki zvanga zvakanaka sitereki nega inini kana ndichinge ndiri mubereki womwanasikana handidi kuramba ndakamuona chimundira pangu nasi ndandizvakati nomurume nasi ndandizvakati nomurume uyezve futi kana ida kupisa chinhu chinoti zvanzi anenge wadoloora idzambo uchagirite zvara kuda kumwana watopereka pikicha yekuti andizvida mukadzi ndikuda wana urikuona kuti zviri apa hazvinonge zvichita sei zvichidaadeka mimi shavaona wangu ukumhanya maningi kuti nodiwa sitereki haudiwi usiwa unoshaya mota idzodziye haudiwi uyo ndiye mukadzi wako watiwa akuda mukadzi wako mangwana tikasonzwa baba wako walipo ndiani alipo ndiwe ulipo ndiani wako mwana wako mwana wako mwana wako masemu tisingati ndiani wako mwana zvakwana tikada kutsvaka zvoukoma zvondo zvenyizvo muudze uyu imimi ndikunoudza wani wenyu ndinokunzai kuti kana mukapiwa tsamba kuti tsamba iyi maakurambondaiwa iye uyo anokavati angarove munhu iye izvozvo kwete changamira tsamba paikauya anga asipo sezvo mutaura kuti ndidhiraivha anga achitoenda kuzaroinana pamumba pake panga pasina vanhu amba nemadzimai chete baba wacho wanga asipo baba wacho wakaramba baba wacho wakaramba ndakasvika naye wewe ukasvika akadzi wacho wakaramba wakaramba chii chawairambira vanga chingotyiwa kuti murume wanga akazouya anozonditi kuti chiyo yabva pamambo kuti akunze yauya chisamani iri kubva kupolisi kana kuti iri kubva kuosu wopiwa kunze mozopa vanhu ionzaiwa handidiwi nenge zviito zvomunhu anenge wachiona munhu uyo akauya pano antirova notsamba iyi saka iyo hatidi mweya ukadaro iwo kunyara kuti uri mwana pamwe mwana kuti apa waitofanira kubhadhara
Inini kutaura chokwadi ndizvo mai handina kuwadzinga pamusha. Vamataura kuti ndiwasumudze ndiwadzosere kumuzarabani. Handisi kuramba. Ndofunga nhau yokuti mai ndiwasumudze ndiwadzosere kumuzarabani. Ndakatoitaura ndofunga vakanga varipo vasabhuka. Kana muchiri kuyeuka. Ndakati mai musawaendese kumakuni. Kana maona kuti inini tichikutadza kuwirirana zvakanaka. Ngatidzosere rega ndikutsvagire mari. Tidzosere mai kumuzarabani kwatakavatora. Saka kureva kuti pamusoro nditaura zvishoma. Kureva kuti inini ndakuita sekunge ndakadzinga mai kuti vaichienda kumakuni. But not yet. Kana muri vanhu vari kugona kuona vision yacho. Asi ndiri kuti inini mai kana vachidzi vanoda kudzokera kumuzarabani. Asi pfungwa yangu yaiva yekuti mai vachengetwe nemwana wavo musikana. Nokuti takatarisa ikoko hakuna mai wavo chaiwo. Izvozvo tisakubata ndiwe watosiki kutaura kwavo. Vozi inini ndikutaura mashoko yangu ndikupedzisire. Chokwadi chakaita kuti amai vauyo ende vachiuya manza kuti vakarayira mumwana kuti vaida kuti ndiende kupi ikoko kukatoni. Waine mashoko yavaida kutaura kwendiri. Inini ndini ndakatoshanda nedzangu pfungwa kuti hazvigoni uyo mukadzi wangu kuti ndiitewo kufambira pamukwasha wotaura zvaari kuda pamukwasha ipapo ngaauye kuno kana aine nhuna dzake wodzipupurira ari kupi ari kumba. Akati hazvikwanisiki nebongozozo izvozvi ndikudzi kuti amwene wako acho wanotopupura kuti handisi kukwanisa kugara. Ndakudza kutana kuti vakati kudii hawati hakusi kugarika ba maloerane vanoita vanhu ava hayatomboti sununguri ba inandoni nandidi. Chakaita kuti nditore mai venyu ndechekusaona ikoko otherwise danga rimwe aiva achiona nandisina hanya nazvo. Wega vaifamba vachienda kwavanofunga kuti ndonosvika ndichitora mashoko yangu andinawo zvaita. Asi nokuda kuti uyu aitiza ipapo wosiya mai vacho asingaoni vacho sokutaura kwamboita kuti tako haangagoni kudii kubetserana namai ivavo. Ndakaona zvisiri kuita ndikati kana zvichiita chiendai munotorana naamai venyu. Amai venyu muchipedzerana kutaurana nemume wenyu ngavave panzvimbo iri safe nezvawari. Uya nawo kumba kuno. Asi I don't have that right kuti ndichadzoka nawo ndini kwavakabva kwete. Muchauya muchivatora muchivadzorera kwavakabva. Nokuti ivo vakatosimbaradza shiwa kuti zvandaida kuti nditaure zvacho ndizvozvo kuti pamba apa handisi kuona vision zvinu chandiri kuona irima chete. Raramo yepano ndeyehondo mukwasha nemwana. Ndo kutaura kwambuya wenyu wacho. Saka ininiwo izvozvo hazvo hazvina kundisunungura kuti ndingati inini mwana wevaridzi uyu wangu ari nani kana iri mhoshani yako ndiri uyu ndewevaridzi uyu kutozondatsakatikira mumusha memwana wangu inozonzi ko baba wacho wangu ati Enyu nokuti adinyi rawanza kare kuti mukadzi wavo zvakamira zvakadai imi muri kutochiine imba yenyu. Inini semunhu akati semusha njara kana iwo wati ndidzokewo asi inini zvikazongoitwawo zvinongopera. Aiwa taurai chaizvo zvirari kunzwa mangu achinzwa matichi Pamusoro ndati kana iwo wati ndidzoke nogona kudzoka zvangu asi zvikazongoitika futi ndangiti sei handichada. Pandazongodai hangu regular asi mushanyina asati zvangu. Tirikunda zvamurikutaura zvinonge zvinokamuto asi chada kukutaurira ndechekuti matimi ndida kuenda ndoedza kumazuva kana zvanetsa inini handichadi ndizvo. Aumbarume aumbarume ukunda akadzenyu zvaakutaura kureva kuti pano mago nyuchi zvikasiyana. Mago ukarumwa nemagono ndochimhanya kuti
mabwe anodzima zvokudzima zve asi nyuchi inodzima zvokupfuura mabwe noziva kuti buda gazi asi unotomhanya chete uchimora uchitobudisa huyo kusvikira datiya saka amai vari kuti inini kana ndiri kuri kudzoka ndikandoka hanguka ndikandoona zvanyangara ndiri kudzoka kuti inini haamushandi kuona kuti ushamuneza iwe uri mambo hauzvorori kutibura mwana umwe chete amai demanga muchiroha demunozviwangaga gumbo rangu iri rinondidzimba iri ndikazototsewa naamai vavo chochaiwa gumbo iri asi ndikuona hamuna chivanga saka iro gumbo chete saka ndikazozvira sei kuti aiwa tikazitava pagumbo ava inyaya yekuti iyo waindiriwo wasadapidza ndikatirege nditize kandingabva ndadona kwanditsika gumbo iri chokuda chinachi chokuda china ndauya pane panda kuti kuti nonosa zvinotona kujeka handichadi munotaura mabhendu sei pane izvo zvinoitika kuti izvo kana uya ati handichadika pamwe paruzhinji kudai imimi stiru muchine mukana wokunonyengetedzana nomukadzi wenyu kuti mukadzika zveshuwa paye zvaimbodaiwo zvichidai saka tikaita matambudziko yakadai soka zviri nani kuti vana vedu vakureka tichivaona pamwe chete zvinoita futi musazobvunza mubvunzo wokumashure pane ambotaura akabvunza mubvunzo wokumashure ipapo taurai tenzi pamusoro ndikuona sekuti apa zvine kufamba nediyo vane kuti chekuamba aenda kuhama dzake handizivi kwaanodhirauya vakamboigadzirisa nenyaya yavanhu vauya hatina kubvira taigadzirisa vakamboya vakauya ana mukurungai ndo akamboya ndinotaura navo ndopatakamboonana navo saka shushikana kudai tandiri vanhu vane mari tingadai tatsvaga chinhu chokuwatakurisa kuti wauye pano munhu ari kutorwadziwa kuburikidza nemashoko emukwasha wangu vachidudhira kuti ndaida kuti ndizive kuti mukwasha kana achiti mwana unohura samai wako kaakambondiona ndichihura ndepati mukwasha kuti anotuka mwana achinditi unohura samai wako saka inini maiguruka kuti ndichiti ndinosununguka kugara pamba pemwana handichakwanisi zviri nani ndidzokere kumba kwababa vangu vanoti ndakakumbira mukwasha kuti ndipo foni ndoda kufonera baba vangu mukwasha akavanyima foni waida kufonera baba vangu inini kuno ndatambudzika uye munditakure nekuti mararamiro andiri kuita haasi kuita 2 minutes idzodzo vari kuti ndaguta ndakwana Martin musha handichadi meni hamchadi musha akone kumanikidza kakuti modzidzisi tokumanikidza kuti itai zvakatime muchida aiwa saka una muromo isaigubulo redu ungandoti handichadi Ngozi chinonetsa ndekuti mwana mwana kuti handichadi